Kulend uko. Kuji viti chedu uko. Ma streets akaoma, ma streets are dry mu Zimbabwe. Akuna kana politician ari kutapira zvinhu zvacho zvakadhakwa, zvinhu zviri pasi. Ndo patotanga kutofunga vanhu vakaita sana Sarwaka, the likes of ananyoka yemabhunu vaya. Dai vanhu vari kutoenjoy zviso. But anyways, that is not the issue I'm here. Nasi amana ndoda kuudzai something. I think this is good news at the end of the day. Ndikutambira shoko ndikunzwa kuti zvoni mukadzi waComrade Sarwaka akabatsirwa ane mwana. And I'm not going to tell you gender ichi. Anditi imimi namba dza Sarwaka maimbo communicator dzimwe dzai tsvagai ma communications munokwanisa kudzibata dzemukadzi wacho. Mbuiso handichazivi mune makwisa ipi emakorokoto here kana kuti matambudziko bozi ndozoti imimi vazhinji munosenda mari dzechema mazimba ndikuziyai munongoda munhu achipisa chete ari panikini ari papeak iri time yeadvantage yekuti munenge muchiudzwa zvamunofarira ndopa mune makaunganira munhu. But nhasi handisipo pakuda kublema munhu kana kuti sei, but ndingoti handizivi kuti ndotangira papi. At least pamwe matowana a good replacement, you never know. Mukadzi waSarwaka akabatsirwa nemwana, ndo shoko ririmo muma streets. Endesai makorokoto hazvina kutomboipa, zvinhu zvitori bo zvakatodaro handiti, ende zvinhu zvokungotiwo kungoratidzawo just in case, because you know kuti isusu mu culture yedu semaZimbabweans we all know kuti a father is a breadwinner. Pese pane any scenario inoitika a father is a breadwinner. Saka isusu totonyatsoziva kuti aiwa baba vanga variwo breadwinner vacho. But zvinhu zvakazongoendawo nepamwe hazvina kuzofambawo zvakanaka. Zvisina kufambawo zvakanaka kudaro aiwa hatingaiti mhosva kana kuti kuita sei yemwana wokuti angadii. Ende munofarawo muratidzawo malove yamaingopawo kuna baba vacho zvichingoendawo zvakadaro handimazviona. Nekuti Sarwaka pane nyaya dzake ukanyatsotarisa hapana pekuti mungachatraya kuda kuti convince kuti Sarwaka pamwe akafira dzimwe nyaya. No, dzinyaya dzenyika idzodzidzi dzakatokonzera kuti nhasi tisvike pakunzi hatisisina Sarwaka panapa. Dai tisiri kutomboneseka nezvimwe, angari munhu wekuti aitongorwa gaga ende vanhu vaitoshaya kuti iwe zvinhu zvakutaura zvacho zviri kubva nekupi zvichienda nekupi. And angari munhu wekuti angari open zvekudaro kune vanhu, angasiri munhu wekuti anochengeta magrudge. This is honest zvandikutokuudza, I'm being honest to you, because munozviziva kuti inini pane nguva at one point yekuti takatotadza kunzwanana naSarwaka vacho veve, tikatokuruburana zvekudaro tichitonetsana zvekutoshaudhana 24/7. But munhu wekuti aizongodzoka ungoti ukona isusu manje tiri vanhu vesame generation, saka tikada kuramba tichingonetsana tichinzi tauda kuroverana kana kuzonetsana zvematokero enyika izvika izvi hatina zvatei tichiita shamwari. Ziso pamuroi tudzuka pa-drawing board totanga futi kuti aiwa but asi pakutaura chokwadi wazviona totodedele tombonetsana futi pakaita any misunderstanding. Hapana munhu ka at the end of the day anotsamwo ende isusu tese taitotsamwo. But I think he is the only guy wangari mupolitics mokuti akatsamwa anga asina chinonzi enemy yekutoti anobva atoti ningi enemy yangu. Zvinoita vamwe vavo kuti ukangonetsana naye kahwana kutoisa muromo mumhino zveupenyu hwese hachagone kuziva kuti aiwa it's not about him or her. Pakunetsana kwamaita inyaya dzematongerwo enyika munotonetsana motodzoka maita se makusekererana like zvinongoitika. Unozati zvinhu zvingori kwese chero katoenda kugovernment chamo vanotoona paside pokuti vanotonetsana votobva vasiri kutaura vese and then mangwana vanomuka vari vese, kana kuti the following night unotonzwa kuti vanga vatozodya dina vese uko vachitoda iso vachitoita vanga vachitongoita mazvona. Saka guys, ndo message yandingori nayo nhasi inini kuti endai munoselebratawo mwana waSarwaka. Aiwa zvinhu zvakangonaka izvi, motongoselebratawo makorokoto kune vechidiki, makorokoto gulezi zviri izvi, vechikuru makorokoto mainini kana madziona kuti makurisisa makorokoto muroora muchitongoenda makadaro. Handiti zvinokwanisa kufadzawo, zvino zvazvinotorevawo, zvino zvazvinotongoitawo, zvine zvazvinoedha zvazvinowedzera mwazvona
pamunhu. So please guys, haikona kuzongosiya akadaro mukadzi wenhingirikini wegamba. Saruwaka rari gamba zvokuti inini danda ndiri president inini nditoti vese vapana chidiki vari kutraida zverevolution ndaitomira navo zvokuti dainda ndiri nditori paposition yekunzi ndiri pakutonga aiwa ndaitovapo something kuti provincial hero or something cause vari kuita zvinhu zvekuti vari kusota havasi kumboita zvinhu zvekumboda kunyebedzera zviya. Saka ndiringoti aiwa kana maona mukana guys, musazoti handina kusvitsa shoko ndasvitsa. Kwaane mwana uko akabatsirwa mukadzi waComrade Saruwaka. This is the update. Ndangoti ndingoya nayo ndingokuonesai hatisi zvese kuti hatingarambe tichingotsangutsana hama dzangu nasazvadai ndinganojara nhasika tuma love nema-likes. Ndainowo kuti mukadzi waSaruwaka is watching. Ndingoti aiwaka makorokoto hanzvadzi kumwana andika Saruwaka tadedzana kuti tsano kana data ayo Saruwaka kuti tsano wangu kuti tsano ndini hanzvadzi yako kuti ndiona hanzvadzi yangu kati ameno uchazorowa wega kuti ndiani hanzvadzi yeumwe ndiani, but for now ndongoti aiwa tsano hanzvadzi yangu iwewe makorokoto shamwari shoko ngarisvike kukoyo. Handiti ndoziva kuti unenge uchiona uchiita sei it's okay. Nyaradzwa naMwari pakanhingirikina, but kunyaradzwa ndiko kwatobva kwatouya watobva watokombererwa nemwana.